Mana boy, chii chiri kumboitika panapa? Manje zvataperera tese muchipatara muno. Izvo hazviko izvi. Amana, inini ndine zvinhu zvandanga ndichifunga ka. Hamene kuti zvinoitawo here. Chii chimwe unofunga ipo wakamhota ipapo kusara kwekunyophora wakadzowo wanhu. Uri kashango kwemunhu wazwa? Izvozvo ndazvinzwa wangu. But ona kasicha ziri panapa iyi. Iri kutoda kuti tiise musoro pamwe chete ka. Because ipapa patarisai muone chikombera akararapo. Nyatsotarisai condition yaari. Papa unyepe signet. Chikombera kachitori mucondition yerege conscious. Kubva nezuro achinabva chamuka. Ende kapo atomozeri chipenye here kana chakafa. Saka kana yoka une NID yakatuze tifambire mberi. Panda kutongotetekere zvauri kutaura. Nokuti chombanye mbanje chakarara pechiribe changu icho chakajaba. Taura tizwe. Bhebho wangu, uri kuzwa sei manje? Ndanani hangu. Asi ndiri kungoti dai tachibuda munomu. Nekuti nini handichade zvekuramba ndakafesana nemhombo idzi. Asi wakarambochiwana kubva wazwa kuwada kani. Ukumboti iweyo. Aiwa daddy, ndatononokerwa nekuti tidzokere kumba kwedu. Handiti maiti muri kuda mumwe mwana here. Ndonguva yacho iyoyi yekuti tinogadzira matwins. Kugadzira wana? Uyu anohwara uyu. Uyu anopenga chete. Tiri kubva muno mutese. Iawa yacho chete isati yasvikaba. Rakati kunyepe. Penepo wakafendapo wakabva watobva nopfungwa dzakodzi. Ini ndakanyopora poriketi. Poriketi akabva afa nogonoria. Ndabva ikweyo ndakanyopora iweyo ameoshomori. Iwe wakabva wanonyoporiwa nozvimapenzi zvese zvomunharaunda yedu. Ini ndakabva ndanyopora kamwe kamwana futi again kwamutoko ikweyo. Chombanye mbanje chakabva chanyoporoka kamwana ikako futi again. Saka tese uchitona takadai so tiri mubhazi ribodziro. Tiri makuwa tese takadai. Saka ukuda kuti undibhowe here nai baby. Zvimwe zvaunoita zvinobhowa iwewe. Dai pasina wewe wakanorara nechembere dzekumalawi kwenyuko. Dai so ndiri mutano so. Awo kamunai baby, chinyarara kamunai. Chinyarara. Ndichati kana waningina wako amai harande wakuya wakugire koko nomabhanzi. Ndanyarara. Rudo waviri zveshuwa. Anyway, signet chiwanga chiti kudipa. Ndafunga kakuti tese tiite munamato amadzadiwa. Tinamatire upenyu hwedu huri munjodzi uyu. Pamwe chete nehama yedu chikombera arerapo. Hameni iyoyo munhu washi. Zvamanje chipatara chiya chazodirwa shuga. Areka kuti nyangu dzabaiwe. Kabunyu komunhu kanopfira kujamatere nonyimo paburiro rwamukanda. Nyongono yakoyi. Imimi amai imimi haikona kungodaira kana ndichitaura ka. Muchazoita kuti mumwe wangu Tokyo uyu agaye kuti tine zvakaipa zvatiri kuita ka. Handidanane nemi manzwa ka. Ehoi ndazvinzwa madzibaba. Hapana hapo chakaipa amai. Saka guys, tese ngatinamatei 1-1 ka tichipanana mukana. Tichipa zvikumbiro zvedu kuna Mwari Baba vari kumusoro kudenga. Uye kana tapedza kunamata toti kuna Mwari, tinzwewo mambo. Vamwe vose vari muno mutobva tati tinokumbirawo kuti mutinzwe. Regai ntange zvangu inini. Aleluya Mwari Baba, aleluya Mweya Mutsvene, aleluya Mwanakomana. Mwari kandokumbira kuti muupenyu hwangu ka ndisachive chibenge zvipurunyunyu zvitikidhimba zvinogara netovarume tinozvita hanzi yetu nemari ende hanzi yetu tinogona kurima stereki. Tinzwewo mambo. Tinokumbira mutinzwe. Mwari Baba, ndinoya pamberi penyu ndichichemera imba yangu Baba. Murume wamakandipa ndinomuda Baba. Ndakangoita kamistake kadiki Baba. Asi murume wangu akunditrita semuvengi. Murume wangu ndinomuda Baba. Tinzwewo mambo. Tinokumbira mutinzwe. Tisati tasvika kureka. Pano umwe wedu samutoko ari kudawo kuisa wake ka. Ko tiri kusiya muka. Handiti muri kuona manje. Mukuona ka kuti munamato wedu uri kubatsira ka uyu. Ngatinamatei mapositori. Rasta, chibva watongogara wafambira nyaya dzacho ka. Wagwane mudhara God. Mwari tozviziya ka kuti muriko kutoplan uku. Ende ndimi wani munhu chete anoremera mastreet aya. Tinzwewo mambo. Mudhara God, ndipewo kamweya wokuregerera. Nekuti zvenguva ino ndiri kunzwa kuda kuputitsa vamwe German so. German ivavo vanobva kwamutokoka. Ende vane mizvezve. Asi handichataura hangu mazita, ndinzwewo mambo. Anyway, handisi kutombotaura nemi futi. Ndiri kutaura namudhara God ka. Mwari chinhu chihombe chandinongokumbirawo ka ndechekuti ndakadya chibage chinyoro asi ndatocherera kakomba handichatombofa ndakazviita futi. Never, tinzwewo mambo. Tinokumbira mutinzwe. Mwari ndakunamatira kamarasta ese ari muno muZimbabwe nemafire sister ka. Zvenguva ino kajaja tibvisewo kamweya kake kuda kunzwa kudya chibage chinyoraka. Tabho manje tibatsirewo Mwari. Tinzwewo mambo. Tinokumbira mutinzwe. Mwari toda hangu kakutora mukana unoyo ndichituka Satani. Ndichingoti iwe Satani. Waita basa Rasta. Aiwa tinotenda. Zviri kuratidza kuti kufa chipumhuko wamboita ka kwarodza brain dzako.
sawira wangu ingiri beti tisiro wedu munamato. Tinochema takatarisa muchinjiko, tinochema takatarisa muchinjiko, varume kana ndafa, varume kana ndafa, varume kana ndafa, chokwadi muchandifunga. Varume shoko rendoda kukupangidza indoro kuti wanhu wese vari pano pachipatara pano denga mucheta rokugugura kana kuti mucheta rokuonera mabhuku owachitawa. Zviwi zvomi nazvo varume zvakakomba kunge ropa. Varume ndoda kunyepa kuti izvo makandiitira zvese neizvo muchaita makakonetsa fani makandidzidzisa kuti munhu hatembi weba. Izvo zvoda kuti ndakangorarama chete rejesta kuvhota zvese zvomukuita izvi zvikuitisiwa nokushaya mabasa. Makaboya mabasa hamuzviiteba izvi. Munamato yedu yapera vabereki, tinotenda nezvese zvamataura. Ko uyu akafanana namai woshomolo uyu asi mune mutwina mbuya. Mai Halandi munin'ina wangu wauya. Ko waziva sei kuti ndiri kuno? Ndaudzwa nabamukuru ava. Ndanga ndichitaura navo pafoni. Si murume. Amai Harandi, doya pano chiponda mwoyo changu ndikwaidze. Ukuona iwe, urikuona inini. Kare kakushamwari takanoporika. Kudzidza chaiko hamutodzidzi. Hamusati kana matombobuda nemuchipatara. Manga makafa chipumu. Pati chunhu 1 chamatanga kugaya muchimuka kufonera magwengweza. Zviriko futi. Urai mufe. Dambudziko rondine murasitomba nyemba jendoro kuti ndo zvinongonozivisa stereki. Apa paribe kana chibodzi chonoziwaba. Pukita dzinoziboye piko. Ndo patinozokubanzura paye mutangoti kwayana mukoma anoonerewa. Muromo wako unenge wakaita ukazorera unodemo kuti ndowane kutaura. wangu zviriko herezvi. Inini ndini 1 muJamani anokupedzera. Iye kuti wakandipa muzvezve ngatimboise mfiriji ka. Waunoti unobanzura ndiani? Unobanzura mwana wambuya vako Jamani. Rekaiti kunyepe manduwe. Zvinoita chiwere chakapedza budzi ichi ndozvokuti chakaita kunge uriri. Uriri hwawawe bafuti. Chakaita kunge kariringwe. Wakaguma chete unotowawiwa. Zvokuti unomangaka kana uribe, zvokuti unojahumba kana ujeba, zvokuti umba kwenyu unonwa tii kana umweba, zvokuti unouma kana uribe, hazvishandeba, unongowawiwa chete. Wapona manje. Get away maniwe. Usada kutiunzira brain twako kumaruzevha kuwanzwa. It's possible Rastaman kuti makanodya porridge kune munhu anorova masini ayaye. Ngachikurovei takaenda. Iko makaenda ikoko makambodzoka neiko naimi manduwe. Muri tukuwe mimi, nyongono dzenyudzi. Izwa chikombera. Tese tiri muchipatara muno mutiri kufa wazwa. Right. Iwewe sibhineji kashango kanojezvo karibe kurimaba. Ukuhwara. Ende uri kufa. Iwewe garwe. Wakanyopora pakanyoperwa nevanhu vakuru. Uri kufa. Enda urambe. Iwewe amai oshomore. Wakazvara chimwana chiribe kufanana neniba. Chinomapanda nengonyenzi. Uri kufa. Ukangotaura zita rangu chete ndira kukuisa X kumese ikoko. Uri hwai iwewe. Hakononi nyangu dzaba iwe. Iwewe chikombero wakanyopora shandi. Uri kufa. Inini wacho ndiri kufa. Kana zvakubhoya wamundibanzure ndoribeka nabazi nazvobairi mune matondigonera. Boys, ko zvakadiko tikangorova kamufesa kamaglata simplers zvipere izvi. Ipapo unenge une plan iwo. But iwo mundara unenge uchimbotembei chaipo iwo. Ungatonzwa chirwere munharaunda munomu. Ndimi vanhu vaya vanoita ninonzi abomination. Munofanira kungodzinga mucommunity fucking rubbish. Makawe ndikubatewo muromo ipapo. Muri kureva here kuti inini ndikufanira kudzingiwa nopamusana pokuti makadyapo ndinoja. Ini mhosva yangu pakudyiwa mukadzi wangu ndiyei. Ukutoramba hako uchitaura. Wakapusa stereki mufana wangu. Yapanapa, damn. Ukuda kumuita sei? Mukwane mimi Jamani. Nonsense man. Iyo triple. Uye jochi tipete kamundara kababata dento bachi tambozora unchipatara muno mutakananga chikwate uri kafela. Tobata nobisa iri zvimu zvezvizvi. Pamusoro yevabereki. Inzwaika. Zvamuri kuita zvese izvi kaizvi hazvibatsire. Dai manga muri vamwe ka. Panguva inei kamatoisa musoro pamwe chete matoona kuti munganzwisisani. Nekuti muri panguva yakaoma imi. Ko ava ndevapa vasinawo kufenda. Makadi henya chiremba. Inini ndinonzi Mai Halandi. Ndiri munin'ina weava wekupa vanhu vese nhata. Ndine murume wangu, asi haana hake dhiri stereki. Alright. So ava ndibaba mukuru vangu ava. Sisi vangu vanotozofunga kuti ndodanana navo. But hapana hapo yakanyanya stereki. Ingori nyaya yekuti baba mukuru vangu ava mu-free spirit. Ininiwo ndiri mu-free spirit. Saka tell me name doctor. Chirwere ichi chakakomba zvakaita sei mumuviri masisi vangu ava. Vari kufa rini? Pane machances here kuti vakafa ndingazokwanisawo kufa ndakarara pamubhedha wawairara. Naiwe Mai Halandi, wakakwana here wewe? Wanwa maragada ako here? Jokes kani mwana wamai vangu. Ndangoti ndisekesewo vanhu, sezvo ndiri kuona face dzenyu dzakasuwa. Entanglement. Hede, uri. Zvisinei hazvo. Inzwai kamunzwe vabereki. Zvamai Halandi izvi kaizvi
ndationa kuti tofanira kutovavhurira iri podcast yavoka yavanenge vachiponda vanhu nemastatement. Nyaya yandiunza panapa muzuva ranhasika yakamira yakadai so. Nhasi nguva yamanga makamirira yasvikaka, zvamakadyaraka zvamera, mave kukohwa zvamakarimaka ana dhedhi nana mama. Wangu ingotipa zvimasini zvichiverenge waiziya. Vari kufanirwa kupuhwa mapiritsi vopuhwa, vari kufanirwa kukara totongovakararisa vasati pedzere nguva takaenda waiziya. Vabereki, ngatichiregeka kuramba tichipedzerana nguvaka. Iwewo rasta anonhuwa mbanje mbonyarara mani. Usade kutiitira dzungu iwe, ndoswera ndakubaya jekiseni remapenzi ukaswera wakuingu chenuko. Itapwetoni. Boys, kondambotaura hereni nako mana. Nyararai baba tisati takupfekedzai mapitikoti panapa. Abambo wangu imi, Dr. Mimi, handidziwe zvekuita nemi baimi. Haisi nyika yabambo wenyu baimi. Ine iZimbabwe, ifree country, haisi nguva yehondo baine varume. Yatati takaona chikopo-kopo chakauya tohwanda muminzwi wemubaya mondoro. Munhu wese ano freedom yakutaura zvaanoda muZimbabwe munomu. Musadotisanisa baimi, nyongono dzenyudzi tokubanzurai imi. Zvakwanaka nina Ingrid. Imimiwo dhokutaka, zive kuti hatisi vana venyu panapa. Mukwane, verengai maresults tionapo. Haikona kuda kuganzaka. Manesi nemadhokita emuno muZimbabwe ka, mune kamwe kakuzvida kaminako so. Munoona kunge ndimi makatakura tumabhegi tweoxygen yedu imimi. Zive kuti tese panapa we need each other. Tipei maresults edu tiende. Okay, vabereki, let's calm down ka. Saka munhu akatanga kuuya panapa ka, ndeyava vakuru vari kuda nezvangwava. Saka ndo vandiri kutanga navo ka. Samtoko, the probability yekuti mimi mune chirwere chekudya chibage chinyoro is. Mirai. Iwewe Sibneji, wakati kumariro kwa porogeti mwana wake akatouya here. Waitowepo here wewe, vanhu vese waitowepo here. Iwe, mira tinzwe maresults mani iwe. Doctor, enderere mberi. Sezvandanga ndichitaura ka. Baba Samtoko tiri kuti isusu. Okay doctor, imbonyatsoninyepai. Chidokta achino chinyanga. Chino chibodzera kana kuti zvakatosiyana. Ndina mbuya wangu kuDarweni. Wakambondimbera kanga songa inakidza kwazvo kanzi zarura masango mudzimu ino hera. Iwe gitira woi mani tseke ewe. Aiwa baka muna ichomba mbaji. Haikuona kuti hasha baka munai. Pano izvo ndandiri kuda kunzwisisa tisatapuwa maresults ba. Tetekerai doctor. Ina handisi kuramba bakupuwa maresults angu. Asi ndakazowana kuti kwai vanhu vanotanga kuitwa counseling wozopuwa maresults. Sandizvoba here. Wangu. Haikuona kuti wastera time maniwe. Puwa maresults tiende. Doctor, probability yacho iri kuti kudiko. Iwe, hatina zuva rese panapa mani. But dedi vari right. Munomboziva here kuti tinogona kufenda muno mukangoerekana madedzi ramaresults. Tangai matipa counseling chiremba. Tozotangira ipapo. Actually ipapo mune point mimi baba wekuMalawi. Apa ndo pamatauro zvinhu zvine musoro kakubva musi wamaadhimitwa panapa. Saka vabereki kachinyararai zvenyu tifambire nyaya dzacho. Amai Haaland, maigona henyu kunomira panze kasezvo imi musiri kukwana kamuentanglement. Aiwa kanai doctor. Inini hapana kwandiri kuenda. Kana mazogara muno mandibvi. Inini ndini next of kin wababa Oshomole namai Oshomole. Saka tipe henyu counseling yacho tiende. Okay, saka pano ka chirwere chekudya chibage chinyoro ichi chatiri kutaura nezvacho ichi. Chiri very simple. Pakaita munhu anenge akafura chibage chinyoro, iwewo ipapo wosangana naye, mese munobva mabatwa nechirwere. Ndo zvandingangoti zvinoitika panhau iyi. Pane vane mubvunzo here? Timiri mubvunzo yava imbofa yakapera doctor. Chitosota henyu maresults achona tiende zvedu. Okay. Regai tibva tangotanga kane vedu ava baba Oshomole. Semataurira ndambenge ndaita paipai kakuti the probability yekuti vane muzvezve doctor, imbobatai makadaro. Pakutsanangura kwamuri kuita apa, mukureva here kuti kuri kunzi nini ndinenge ndakarara nabamukuru vangu ava. Ndinenge ndakutorwarawo here. Ima mbuya iwe, musataredza dofo wenyu panapa. Asi hamuna kunzwisisa zvataurwa kani. Musati wastere time panapa mimi. Asi makarara naSamtoko kani. Nai Mwari wangu, madireko kundifuratira mukadaro. Inga ndinotsanyowani zvinoita vamwe vana vesangana. Maiwe, bamukuru denga muchaita rekugugula. Hede, zvakubuda manje. Iko kugara muchifonerana kwamaiita namai nini, ndobvunza moti chiramu. Izvo kwani, zvakubudaka. Chidaira ka baba Oshomole tinzi. Kudaira kutiko iwe. Haiwawo. Naiwe duwe. Saka mukureva kuti ndakutofawo here nini naye asikana. Chibage chinyoro. Kumanaka, izvi hazviko izvi. Tinobuda here muno mukana yedu chi, tichatofira hedu muno makumanaka. Pakaipa manje. Manje inini triple ndikafa muzukuru wenyika. Nyika yacho inozosara nani manje. Ini ndirikutongogaya iya yawaitaura nezuro iya, yekuti tibaye kwasekuru kaferaka, tingonopuwa zvedu mbashito yemuzvezve simple.
iroroka izano rakanaka wangu, but first kapa ngatombomirire mari dzavo dzabuda then tizotangira ipapo. Saka uchaita sei manje? Kuita sei nei? Akabva abuda uchinzi nemuzvezve. Handiti uyu dhokita wokurwara njere atongotipa hake kashoti brekika kusvika amai Halandi vamuka obva atongofambira nyaya dzacho. Saka iwewe uchaita sei manje? Ini ndinotori ne2 option. Edha ndiri kuenda kwasekuru Kafera kandinopuwa mbashito yekuporesa option 1. Ko option 2 yacho? Option 2 yacho ndotongoita kwabhosi pangolini takaenda kutongonopfura samutoko wacho pwapwa, ndobva ndatongonopfura futi shandi wacho pwapwa, ndobva ndatongopfura inini wacho pwapwa. Simple. Hayo kwanewe ungada kufila mujolo shuwa kuri mutimu raendepe futi asi kumboriona ini. Amenoka zvekurwara njere zvavari kusimbisana kuseri kona nasibhinechi. But vazukuru vambuya nehandaka mamwe mafirimu amunombotishutira so. Zviriko. Apa samutoko wakutongomira semurumeka, hapana yekuseta apa. Ziva kuti wedha wazvigamuchira, wedha hauna, ndozvatongopo. Kana uinacho, unacho. Kana usinawo, hauna. Saka itongotambira zviripo wangu. Manduwe, nyangu wazo kutaura zvinhu zvinohwadzaka, asi kutaura chokwadi sahwira. Rega titongotambe rikurira wena, paribe kusiri kufa baba. Handiti rukuona manje. Ndo nyaya yachoka yatiri kutaura nezvayo iyoyi. Saka iweweka, yaunenge wakutongoita tichibva panapaka, kutongonoudza dhokita kuti wave redika, woudzwa zviripo, totongotangira ipapo takaenda. Kufa takufa hedu sahwira, asi takambonyopora warume. Rega tichipfe. Uchiri kuziva hapo takaenda kwachindenga paya, iko tainobvisa zvikwambo. Tuwana toita kuya wega tichizvisira kwatiri. Aiwa barume. Unyebe wangu. Tanga tazonyanyawo kunyang'anyaka. Remember kagore riya patakaprofita apa nomwe musha paya kubepeta uko kwamutoko. Takabva tanzi takukupai mukadzi wake. Ndarangarira wena. Takapuwa zvimoko chache. Takabva tanozvinyopora kuhwizi. Kwakaziya tumwe tuwajombo toida kutiitira uma. Takasiya tatubanzura. Takanoporika. Asiwo yaive time yacho kawangu. Panga pasina kuseta wena. Iwe ndiwo waindipinza kapa mahwana akawanda achoka. Takazombonyeba kagore riya mazita tiri paBenson mine warangariraka. Handife ndakarikangamwa bazuwero riye. Takasvika ndakabva ndandinonzi Eronage T. Iwewo wakabva kuti unonzi Crepienzi. Takazodanana naamai nomwana. Zviriko. Uri kuona patakabhaisa mufesi wangu. Takavarirwa nekuda kwemukurumbira watainge tiinawoka. Takakanganwa kuziva kuti chinhu chese chinobhururuka chinomhara. Taisatsiuranaka, asi chese chaunenge wataura inini ndaitotsigirawo. Ininiwo chese chandainge ndataura waitotsigirawoka. Asiwo Mwari wawaitisire kuti tiite zvotaita zvese zvozviye. Ezvinezvi tabanzirwa nochihwere manje. Haidi gogogo, ngatipfei hedu. Pakaipa wangu. Saka takutofa here tisina kuvhota next year. Ini ndakafunga kuti pano vanhu vari kuba mari munyika inoyo wandaida kugoredza. Ndinobva ndazwa sendinotsva. Ido ndipowo mvura ndimwe zvangu. Wona dhokita yakudotidedza uyo. Hande tinozwa shamwari angotinyepa zvipere. Right vabereki, nguva iyo yatanga takamirira yasvika. Pane here ane chaari kuda kutaura titi kavara. Inini varume pano zvinhu zviri pamwoyo pangu zvendinoda kuti nditaure. Mari zoza asati averengiwaba. Kuna sibhinechi nagawe. Ndongoti varume ndakakuregerai nokunyoporeko makaita wakadzi wanguwa. Ndini Mwari chiri angatita kutongerai. Right, hamuchione manje. Dhokita dedzeka dzauti remukomana tiende. Handisati ndapedza varume. Ndangoyo pano ndirorure kune shamwari dzangu. Madzibaba sibhinechi shamwari. Ndakanyopora adzimai wako madzimai Gertrude. Mimba makawe ndodo kurero ndakanyopora Febi. Sorry henyu varume. Saka nyangodai muribe kunyobora wakadzi wangu awaka. Manga murungofa chete nokuti papo ndaija futi chibage chochiri chinyoro. Dhokita tipe hedu mari zaudziyo. Guys ndirege rirobijana. Mukuona murume wakawe ngamboinsoleta hake nonsense yese yanga ichitaura but ndakundikana. Ezvinezvi kapa ndakumbomudzidzisa. Mandu pano kandimbokutovai. Come again? You saying what? Ndati mune muzvezve baba, mukondazi chaiwo. Ende hamuna kuwana kapa webhu yana achimwe nava. Nekuti muparazvongo wacho kauyu akachena, saka makatouwanawo neimwe nzira. Come again? You saying what? Zvawatoudzwa ndizvozvo wangu ende hapana marivhesi dhiri. Dhokita vatombotamba nevava. Zvawatoudzwa ndizvozvo. Mahwana. Wakumanaka. Ava kapa ndimaikurunga chete hakuna mumwe. Dhokita ndibaye zvangu jekiseni rikuuraya ndife zvangu bhoti nini handingararame ndiri chiseko chenyika inini. Maiganzaka muchizviita magora muchinhumburisa vakadzi muchivapa vana 3. Mobva mavapa mazita ekuti kurungai. Mukwane imimi he? Iwe Triple C, nyarara wanzwaka. Imimi dhokita imimika, yakutombonobvunza management yepanapa kuti makanyatsowana basa sei imimi. Because hamusikana professional. Munoziva here kuti munhu anogona kufa panapa neshoko muchiita zvimafanizi.
Get away man. Papo madzibaba ndopindirana nemi. Gawe nozuro wakandipunzumura handiti uchizvito wakapenga. Asi inini manje somunhu anonamata ende anotya Mwari handizvise mwoyo baini. Ndakatokuregerera kare in advance. Kwaina sniper musoja munhu wese anokanganisa hapana asina chitema pasi pano. Wese anovhiringidza hapana asina chitema pasi pano. Eka hamuchione manje. Ndozvatinogara tichiparidzaka kumasoro uku kuti chakatanga itsitsi nerudo kukazoya kunamata. Ukachengetera munhu chigumbuka uri kutozvitapudzira makore ako awanga wakapiwa naMwari kuti urarame. Mukuzviona manje. Boys ka zvamukutaura izvo kaizvo hamusi kana kutomboziva zvandiri kufileni. Ndikutonzwa kuti topera simba mumiviri wangu meso. Gara henyu mandipedzisa kumana. Ende ka tenga henyu matedza vanhu vemusangano chi ndobva ndavaratidza gwara remusangano chairo chairo. Upe nhamba dzacho afone boys hatina zuva rese panapa. Dokta, chingogara yakamandisota nekuti handina zuva rese panapa. Okay. Kwasara mimi muri tuka. Murasta nonohambanje. Wakachene wewe, hauna kubatwa nechirwere chechibage chinyoro. Pauri wewe murasta ka, ndofunga kana dai chakada kusvika ka, chaitongotetera kure. Chakatongovhunduka ka idzo krango dzaunorova idzi, nebrongo nemakabe. Waizoita zvingani? Uyu mudhara anorwara uyu. Dai kuri kudhara kwangu ndamuklepa kare. Muri kuona chii dokta wekurwara brain? Panapa chirwere kudhara ikoko maiziya. Nhasi kandora tombonoserebrata negativity maibata. Muchireveko naye Rastaman? Unaka wangu ndakatonobva pano pachipatara ndakanotenga gunpowder yangu palenda waiziya. Ndakanotenga kaoli yoko kodzongo kangu waiziya. Apa ndiri kureva bvololo. Ndakanotenga kaka 1 kg kangu kemagearbox arigion. Guys, hapana here anokwanisa kutranslata kwandiri. Ndarasika ini. Language dzekumaflats dzikaidzi handidzizive. Mira usamhanyeka ndobva ndanotenga magaka waiziya nemadomasi acho nekaonyeni kacho nechikichili yacho ndobva ndarova serious. Handitombotaura nemunhu ko ndiri mutanoka hapana. Dheri yandakatenge ndisina kufenda kayangoskiri kare kuda kunodya sadza repachipatara mahara. Tinoona moto nechikombera gore rino. Baba, kana maponene paburire tsono sezvamaita izvikaizvi. Haisika passport yekuti munobvoraudza chibage chinyoro kunzoko. Handiti, regai zvipora akabva mukutsva. Handina imwe counseling yandichakupeka yakadarika iyo iyi. Zviriko futi. Saka gari uchaita sei? Naitiripu simba wangu. Wangadi yako kumumira izvozvo. Chirekeyo gawe chinohwara ichi. Iwe usikuona bero kuti mwedzi mutete saka mapenzi akawanda anenge achipenga. Handiti mwedzi wazvariwa nyasi here. Kuri kwedu unorira fene dati kutodedzera kuti pusi mwedzi dendera. Mwedzi wazvariwa. Usazvise mwoyo baizvo chiri kutaura zvese izvi. Chinyorerai vabereki. Hatina zuva rese panapa kaisu. Hamuna kubhadhara futi makarapwa zvikwereti. Uko tiri kutambiriswa ma60 US. Munoti ndiri kufara here pandiri panapa. Imamai halandimi. Zvakadhakwa. Munawo muzvezve probability yekuti munachoka 400%. Saka muchaita sei? Handina kana basa nazvo ini. Ichashamisa here AIDS. Mukore uno mafuta ekuzoraya. Ndipei hangu mapiritsi acho ndiende kumba kwangu ini. Hamuna dhiri. Inini apa ndoepo ndisiri kuzwisisa manje. Poriketi ndakanyopora makati kwaindiribe chirwere. Apa mewarani ndakanyopora futi makuti kwaindiribe chirwere. Kuita todiniko. Okay. Sezvo ndiine tsitsi neminyanga hazvo musina kubhadhara ka. Inzwe kamunzwe vabereki. Haisi automatic ka kuti ukavata nemunhu ane chirwere iwe usina unobva watochiitawo same time. It's possible kutorara nemunhu ari infected for 5 years, even kutosvika 10 years asi iwe usina. Especially kana munhu wacho ari patreatment. Aino rume izvo mukutaura ndokuzvinzwisisa ba zvangu ini. Saka kana poriketa iwe patreatment ndakazobva sei manje? Anenge akaita kunonzi kudefaulta. Pachishona ndo kunonzi kakusiya mapiritsi panzira. So vabereki kana une munhu wako waunodanana naye obatwa positive, iwe uri negative. Hamurambane henyu kana muchida. Unogona kutanga kunwa iya inonzi PrEP, motoita madiscordant partners. Apa kapa, pana tinozwisisika chiremba. Asika, isusu katise dutegata kutongofa munomu. Aiwa baba kurungai, hapana munhu ari kufa. Kumatenetu uko ndine nhumbi yawo shomole. Ndakanzwawo manesi achitaura kuti HIV iyi ukangonwa mapiritsi zvakanaka chete unotorarama makore chaiwa wanga wakatarirwa naMwari kuti urarame. Hanzi haufanire kujamba uye hauzofanire kuramba uchiita unprotected sex. Saka mukuti handisi kusara munomere. Ndakutenda kunopiwa mavhisiyara achona here akumana. But kupata chikombera ndinge ndidikoka. Ndikutoda kutorwa magiabox arigoni wayo. Yes, ingawani ndiwo nyaya yatiri kutora nezvayo kwese apa. Uri kukwate? Handisi kwata ini. Mungachienda henyu vabereki. Zveudokta ndaaboini. Ndakuda hangu kutombotiraiwo zvimwe kana kuita immigration office. Zvandasangana nazvo this time.
sarenda. Ah, 20 musati matisota. Iyo maHighland, handa yekumwangu yedu tinopiwa masivhera yedu. Ya, tisotei doctor. Senge inini ndiri pamutizo. Pane kamufesi kari kundipika mutauni umu. Handina time. Saka mwana wamai wangu zvekutodzika mausi kutoda kaiwewe. Anyway, hurai mufe. Iri bosses, as if I care. Dai kupati kwachona kukoya mabhebha akanaka manyama. Ukwanewe usatoda kusaizaka. Wauri kuda kuzora ndiani? Unogona kakutadza kuidya nyama yoyi ukada kuti adzungu risina basa rese. Bati kana tazogara heduka, timu rangu muri magwara kunzoko. Samutoko yawakaita yai iriko here wangu. Uri murume pasina vamwe sawira wangu. Kungonzwa kuti madzimai ex yako yakakrara neweti mburuku. Hauko wangu. Paipenda kacho warume. Ina handisvisebwa warume ndotaura chokwadi. Nayo chikombera, usapedzeka muna whisky kubvata kudurura nengo kudurura musena kudaro. Nyongono yako German, doro ndaunza rese dzikamai zvenyu kamusatombochka. DJ ndiridzireyo kaye kuti tese tiri maganazi panyika panapa. Hapana kana anogara pano. Baba sibidejika. Ingadai muri mumwenyuka. Matoti nyaraita bhozika. Makati fendera nobva maita nemukonde semutai. Iwo unoshayawo zvekutaurewe. Get away man. Kana mazogaraka. Zigwara renyika ndigarwe. Apa rinotya kufa. Apa richibanda vakadzi vevanhu. Hauko wangu. Uri hwai iwewe. Zvetoda kamima nachikombera muri bobvira mafenda aba. Ngatitaure chokwadi warume. Paribe munhu aisatya paye. Ngatingodzidze kusavhura mazipi apese pese warume. Kufa kwakauya uko. Kaira kuteya shomba nemakabheji. Vamwe vakati shiri yazobvuta rekeni. Strategy.